Vabereki, ndokumbirawo ka kuti mumbonyarara mumota munomu. I want to concentrate nekudrive. Pamuri kutaura ipapo ka muri kutokonzeresa confusion. I will be losing focus. Iwe, tabhadhara mari dzedu munomu wazwa? Tetekera tikunyepe drive. Mota munomu ndomedu. Soro tabhadhara chete tinoita zvatinoda. Nyangwe takatodaki takadzvikori tiri muno tisu. Hautinyepe zvokuita ba iweyo. Haa inzwaka Germany ndimbokuimbira ndati rispo repasadza rine dzungu nguva hombe. Ndakambosvika ndichirasa mvura ka haa paipaye gaya. Nhaimi baba vane rasta mumusoro. Hamugoni here kungonyararawo ndoconcentrata nekudriver kwandiri kuita uku? Eh? What's wrong with you? Wangu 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 nyararawo kaniwe ndochii chakadaro chinenge ngozi ichi. Murege akadaro iwe. Tabhadhara mari dzedu munomu. Right. Wati wakabva watodini paya chikombera chombanje mbanje? Mira ndikubate ipapo chikombera chemabhebhi chete chete triple C wanzwaka. Dhabhu rakafireman ndakabva ndadii pai pai. Ndiri pakati pekurasa vhati kamaofisa akabva asvikaka. Apa akasvika zvedzungu dzungu apa inenge yaitooma nebharukazi. Akabva ati uri kuitei papublic taakutokusunga. Oo oo saka wakabva watodini futi? Haa Germany ndakavaimbira feya ka ndikati siyanai nesu maghetto youth. Kune vari kutsakatisa mabhiriyoni uko saka tangai manosunga ivavo. Kana kunosunga Rambo akauraya mapurisa kwete kuti sona sona nesu maghetto youth. Ya haa wakavagona. Porisi inojairira vanhu stereki. Ini ndoshaya sei ichiti jairira kudaro so. Isusu kumasoweka takatozviudza kuti hatimiswe nevanhu vakadaro. I remember ka last time vakasvika ka tiri pamasowe. Hameno mainvestigation avo avaiita ka. So vakanopinda ka pazambara tichinamata nebhutsu dzavo zvimanjombo zviya can you imagine pazambara dzvene munhu opinda nebhutsu dzake ipapo. Haa vanojairira. Aye aye saka makabva matodiniko nai madzibaba? Haa inini ka. Guys, mirai zvekushoropodza mapurisa enyika handiti ka? Imimi vacho munenge muchityorera chii mutemo ndosaka muchizosungwa. Imi Germany get away manzwaka mukada kuita mwando tokubholonjai panapa anosungwa nebhabhilani ndiyani he iwe driver tsika chekudhoo tiende wanzwaka tabhadhara mari dzedu munomu hatina kubhadhara mashizha. Chinzwai ka baba ndakangoenda kuna airatidza kuti ndiye sajeni wacho ka pavari vese ipapo. Haa sajeni hakuna sajeni baba kumanebalukas vese vanongori level 1 ka vakangofanana Chavo kungofamba vachisunga vanhu kachete vovabholonja hazviikwe izvozvo. Yaa ndakangomudza ka kuti baba bvisai manjombo enyu ka nevamwe venyu vese vamuri kufamba navo nekuti nzvimbo yamuri itsvene. Ndipo paakabva aramba ka ipapo. Haa ipapo akabva angoirasa one time. Aye wakaenda pamasowe nochii nobhutsu deno ndandiripo ipapo ka ndaigona kubanzura vanhu zvekuti waifunga ana abambo wavo wakafa kare kare ai. Ah zvishoma izvo samutoko. Ndakangoshedzera musondosi aive pamasowe ipapo ka ndikati musondosi Imboyaka netsvimbo tigadzirise nyika. Haa pakarohwa vanhu boys. Eheka pane mavhidhiyo akambotendereraka pasocial media mapurisa achibholonjwa pamasowe. Eheka ndini ndakatungamirira operation iyeyeka ende handina kumbobvira ndabatwa ka. Ndofunga vaitotya ka kuti vakadzoka ndaigona kuvadhonora futi mazimusoro iwayo. Ya haa paribe paye warume. Ini ndakaona adzungura wapfana waye waye ndikati rega ndimbowagadzirira size mbichani. Ukuziwa ndakapinda papolisi wepamutoko sendepo paya apa ndakaba mari kutoko mimba noimba yemapurisa ndakangoisira madhiski aipfungaira bakani kuti wasamukeba ndakapinda mudzimba dzavo ndakaba mari kutoko anenge 15 ndiribe kana kubvira ndabatiwa bakana kufungidziwa zvakwene kubatiwa nochii noporisi kare kare kako warume shotiro ikweyo heno ndinoribe basa nazvo baini. Haa iwe hapasiripo here paye pawakambouya une mari yekureba? Awo kamumbai ndipapo wapaziya ka ipo ndakauya ndakapfeka famashu nyowani so original nojini rayo rakanyorewa mumabvumu kuti ikete notisheti yayo yakanyorewa pamimba apa kuti baby boy ndikabva ndarowa takini ndikabva ndarowa zikuserious rokuti waitoti ndiri musiya iwo kana kuti ndiri munhu anomazikumari acho. Haa smart racho haa zvakaoma shuwa nhamo. Dzokororai zvamatauro adriver tizwe. Haa nothing. Okay okay haa matokona manduwe nokuti isusu manje makada kutiitira mapwapwa ka tokupunzumurai watenzi. Iyo polisi yode yada kuya kondisunga ka ndatodayo mudenga chaiwo mumhepo air force nokuti haa ground force tinopedzeranawo kwawo. Ndinotenderera ka 5 ndiri mumhepo ka ndisati bandagara munhu no round kick. Ai. Haa musadaro zvefireman ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi he. Ah idzi haudzizivi here idzi dzinorova ka dzaitotaura ka kuti kwamutoko uku hadzitodi kana kuonekwa nekuti dzakamborova vanhu vese ka padhibhi dziri one. Hey, Ritu Ferrus, are you done talking now? Haa bho here mutungamiriri? Zii kubva maita kunge musipo kubva mazvitinya kumberi ikoko. Ndatomboti muri vebrongo kana kuti vemakabeka because haa sticom yacho iyi haiko iyi. Haiendese kudenga sticom yakadai iyi. Yeah, I was listening chi, to your stories. Aiwa anonakidza. Ko imi mhandu yotinyepewo kamuna ichinge makangonyarara kowani asi muri bobvira mambodhererewa kani noporisa kana peno yakakudhererai tinyepei isusu tinovaponchoreta. Haa inini ka Handabvira ndaitwa anything maibata boss chi. Ah, ndini police yachona. Eh vakomana inini kandonzi Inspector Detective Makarwe. Eh ndiri pabusho apa. Saka mati vakomana imimi ndoda kuti chi mudzokorore zvese zvamanga muchitaura ka. Eh Feras mati imimi hamutye polisi ka. Tokyo. Iwe iwe Tokyo todini nyongono yako iwazwa. Eh wakuru makasimba chere. Haa makwira no type vanhu vari wrong manje. Eh ini ndozi Ingrid asi vazhinji vanondisa mutoko. Ndinoita zvokuacta saka zvese zvamazwa achitaura zviya zviyaka tachida kutotaura pakadhirama kedu katoda kuzoita kanonzi kugadzirisa nyika. Mapaona manje. Eh listen Feras panapa hapana kana hwana ari kutamba. Zvinhu zvose chi zvamataura ndizvozvo. Eh Ritumeni iwe wani rasa mumusoro. Wanda ukamboitira weti papublic iwe. Ende iwewo mupostori ka ndimi mapostori chi anofanira kunge muchitsura panapa nemukusimbisa. Ende munofanira kunge muri mapostori for development, mapostori for mukuru. Asi uri busy kurova chi mapurisa. Apa kapa titori nejeri rako rakakumirira iwewe kuti chi auita basa kurova maofficers. I think jeri rako ndere 523 years. Haa baba, tererai munzwe. Asi ndataura ndiri panyama kani. Inzweka munzwe mukuru. Inini ndinokurirwa nemweya mutsveneka. Asi pane zvandataura ndiri pamweya. Vanhu vandanga ndichiti takarova ka ingerozi musoro kudenga uko dzatinotora ka semapurisa ndidzo dzainge dzavhiringa kazambara rataiita. Saka muri kufunga kuti pana panoita chi zvekutamba ka inini? Eh driver, misa mota paside peroad apo. Ndoda chi kumboratidza vapana vagwara remusangano. Ya, rohwai. Handiti ndambokutsiurai mukaramba kuteerera. Beat them officer. If you want, kill them. Ndo vanhu vari kudzorera nyika kumashure ivava. Ya, ndikutombogaya kuvasunga netambo chi. Then ndobva ndanovakanda muna Lake Chivero. Haa sorry wakuru tirekererewo kamunai ndino mwana mucheche inini anonzi mupape mukandikanda mvura mwana wangu anosara achireriwa nani anosara anherera hatichafeba futi takazvidzokorora wakuru. Ii haa ma one madzibaba akandiregerereiwoka munoyaka kumasowe uku ndokuitirai munamato wesvondo rese mahara. Hey shut up shut up iwe Ras imbotaura futi dzimwe mhosva dzako dzawakamboita tinzwe. Haa ndakamboba huku officer kumaraini kwangu uku asi handina kubatwa. Haa mudhara reason kani huneka officer ndogona kungokuchunirai kamuzukuru kaspecial kakumaraini kwangu uku. Hey shut up shut up handifucking ritufera. Saka funga kuti ndoda vasikana manje. Eh saka apa kapa ukuita basa kunoba huku dzevanhu. You go people's area you steal frog. How much is frog eh? How can you steal frog? Iwe driver mhanya utema shama batoni. Okay officer, I think ndichabva ndangoizora salt ka. Ndine salt yandinayo mumota umu. Amai wangu imi. Haa zvaendwa izvi.